tine an example. Example yedu ngatiti yakati use the substitution. Saka kana vatotiudza kuti use the substitution vanenge vatotipa media of substitution. So use the substitution, s is equal to sine of x, like this, to find the exact value of the integral pi over 6 pi over 3 rega ndinyore kuno kwandi. Saka the integral pi over 3 na pi over 6 takati anonzi machiga ma limits correct kana kuti ma bounds. Actually mother name chiti ma boundary kana kuti bounds, because wedre kuti limit ritori nezvanoreva ku maths handizi kuti munomaita here ma limits, itori topic. Okay, haanetsi ma limits, kungotaura kuti chii chinoitika kana chakati chichaapproacha chakati. Silly, but maybe patiarevise ma trig graphs ndo pamuchamaona. Okay, so how do we do this? The first question, iyo question yatiri kuita iyo, is it integration of fractions or integration of products? This is not a tricky question. Sin squared x cos 3 to the x cos to the 3x iproduct kana kuti fraction iproduct. Saka takutanga nekuita revision yebasa ranezuro andi panapa. Saka tinoapply say substitution medium. Alright, so what we do apo is this. Chekutanga rega nditi, because tiri kudzidza step 1, we have to change differential coefficient. What do we mean kana chiti change differential coefficient? Tinotora the medium s is equal to sin x, tobva tatsvaga the derivative of the medium ds dx is equal to, what is the derivative of sin x? Cos x. Mukuzoona here kuti the reason why tichitanga taita differentiation tozoita integration, differentiation hainei neintegration zvoita senga zvina ukama, but the moment yaunoita integration you'll be differentiating a lot. Ameno kana makazvicherechedza. So that is what we do. Tachinja differential coefficient, kureva kuti chatinongotanga kuita kudifferentiate our medium of substitution. But dzidzai kuti panapa inenge iri ds dx. Takati d pamusoro inotora this variable, d pazasi yotora variable iri mukati mefunction. Dzidzai notation, because mukasainzwisisa apa inouraya midzi dzese. Okay, tadaro manje, handiti tadaro zviri kuitika panapa ndezvekuti tiri kuda kuita remodel question yedu kuti ive relatable to kana kuti ive framed after ds. Ndozvatiri kuda kuita. You are going to see, ndozvandataura zvinga make sense, but you are going to see zvatiri kuita panapa. So let us say dx unoi tomoendesa uku by way of cross multiplication. Tonyora kuti ds iri equal to cos x dx. Zvinomeka sense rezvo. Tanyora kudaro manje. Saka dx inenge iri equal to chi? Saka kana takadai so, isusu tinoda kuti make dx subject to formula. Saka cos x anongoya ukoenda pasi and saka it's ds over chi? Cos x. Ndizoka. Togumira ipapa. I know kuti hazvisi kumeka sense, but it's going to make sense, don't worry. It's going to make sense. Saka ndochekutanga, our first step yatataura tichiti change differential coefficient.
Saka differential coefficient yedu taichinja. Kuchinja kunorevei? Tinotanga nekudifferentiate our medium of exchange, our medium of substitution. Differentiator, then totamba na ds dx kusvikira taita dx subject of formula kuti tive na ds over cos x. That's the first step. The second step, step 2, tinofanirwa kuita change of limits. Saka malimits edu tine upper limit ne lower limit. I know kuti ndati musati limit, but bhuku rakati limit. Saka munogona yenyu ramba muchiti limit, but kutone topic inonzi malimits. Mabhuku akawanda anoti bound, B-O-U-N-D. Saka let us call them limits. Saka tine upper limit. Upper limit ndiani? Tikatasa question yedu. Good. Pi over 3 and the upper limit is pi over 3, lower limit in the pi over 6. Saka we have the upper limit, we have the lower limit. But isusu tinoziva kuti the medium yedu iri kuti chi s is equals to sin x and s is equal to sin x. Saka tinoda kureplace x inoi ne upper limit. Kureva kuti inova chi s is equal to sin pi over 3. To replace x ne lower limit, s inova equal to sin pi over 6. Munogona kushandisa calculator yenyu, munogona kushandisa zvatakadzidza kutrig zviya zvekushandisa matable 2 aya. But panapa chero mukaisa mucalculator munowana √3 over 2. Saka ndo zvakakosha kutenga calculator yamunogona kuconverta maanswers enyu into fractions. Ndo kukosha kwazvo. Panapa munowana s is equals to 1/2. Saka namadai so munenge matochinja ma limits. Tachokutanga kuchinja differential coefficient, takuchinja ma limits. Try to follow please. Step 3, and ask questions as we go. Musachengeta ma questions. Takuchita substitution of results. Apa ndo pazva kuchimeka sense. Substitution of results tiri kuti question yedu yanga iri chi the integral of, do you know it? Mungonduza integral of chin pi over 3 pamsoro pi over 6 pazasi sin squared x cos cubed x dx and Saka we want to use zvinhu zvatanga tichitsvaga kusubstituta into that. So tinozviita sei? Chekutanga tachinja ma limits edu, upper limit andika because chiri kuitika nchokuti tapiwa medium of substitution, kureva tirifanirwa kushandisa this medium of substitution kuti itibatsire kuwana zvatiri kuda. Saka inofanirwa kuinfluenza, zvinoita virus ikapinda mucomputer inotanga kuita zvinhu zvainoda. Saka we are using a medium of exchange. I'm sorry, musoro mangu makazara economics. Ndine test next week, ndine exam next week Wednesday. Saka ndokuti medium of exchange tinoshandisa the medium of substitution yopinda yobva yaita sevirus yoivhiringidza zvinhu. Saka patashandisa the medium of exchange kuita reinterpret our limits, ndo malimits atakuda kuchishandisa panapa. Kureva kuti instead of kunyora kuti pi over 3 takunyora chi √3 over 2. Instead of kunyora kuti pi over 6 takunyora half iyo, like that. This part yanzwisisika here. Then taudzwa what is our medium karazvia. Kandinyore pano, I hope it won't confuse you. Medium yedu ndiani? S is equals to sin x, ndo medium ida neiyesese zvairi. Saka panapa patina sin squared x, zvinomeka sense here tikainyora takati s
squared. Ta substitute sin squared x na s squared because s iri equal to sin x. Kureva kuti tikaisa squared apa tofanira kuisa squared apa. Sando yata kunyora pano. Is it making sense? Zviri kumeka sense here? Okay, let me try to explain again. Tati medium of substitution ivirus yakanaka yekuti ndo yatiri kuda kupinza mukati mefunction yovhiringa. Saka everything should be defined according to the medium of substitution. That's why even malimits edu tamaisa mukati memedium kuti tizive kuti anobuda ari chii. Ndosaka instead of kunyora kuti pi over 3 tati root 3 over 2, instead of kunyora kuti pi over 6 tati 1/2. Okay, tadaro manje toona kuti panapa the first term we have ndi s ndi sin x squared, but tikatarisa kumedium yedu ndi s is equal to sin x. Saka toda kunyora sin x squared in terms of s. Like dzokera form 4 pataita substitution tikati x is equals to 4 mopiwa ka linear equation mongobayirira 4 pese pana x murikuisa 4. It's the same principle. Saka manje I sin x ikai tiri kuda kuiti squared because ino yedu iri squared, but zvataita ku right tunoita kupi? Ku left. Saka taku replace sin squared x na s squared. It's brilliant. Don't kuti A level. Okay, tereresa imagine panapa I cos hatikwanisi kuinyora in terms of sin, hatikwanisi kuzviita, saka tinongoinyora yakadaro cos cubed x. But tikadzokera ku step 1 kwataita change differential coefficient tawana this answer. Dati mucherechedza answer iyi. Answer yo yakati chi dx is equal to ds over cos x. Kureva kuti tinogona kureplace dx na ds over cos x. Saka panapa pana dx tichaisa ds over cos x. Is it making sense? Tiri tese here kuti nemhaka yeta replace dx na ds over cos x. Alright, kusara kwamasarira ndokuziva. Step 1 tatu we have to change the differential coefficient. Kuchinja differential coefficient kwatinoita tinotora our medium or media of substitution sezvairi s is equal to sin x. Then tikuda kuidifferentiate kureva kuti tinenge takuti chi tinenge takuti ds over dx iri equal to chi cos x. Then we have to make x the subject of formula, saka ngazvingochinjana tichishandisa the method of cross multiplication kureva kuti ds over cos x ndo inenge iri equal to dx. Saka the reason why tichi differentiate our media in a way kuti we want to know kuti dx anengambori chi. Saka taziva kuti dx anengari chi, value yacho iyi ndo yatichazono replace dx patinenge takuita stage 3 of substituting. Zvakumeka sense? Saka ndozvataita panapa ta replace dx na ds over cos x. Ngatichisolve izvo zvikuitika pano. Zviri kuoneka here kuti cos x uyu andika achano multiply into cos cubed x posara cos squared x. Kureva kuti iyi takuinyora yakadai so the integral of root 3 over 2 malimits edu 1/2 s squared cos squared x ds. Maona
saka our media yanga ichiti s is equals to sin x. Saka so far zvinhu haungoreplace kazvongobayirira, unoreplace methodically uchishandisa mathematics. Saka tangosarwa nepart yacos squared x. Takudzokera kwatakatangira kutrigger sataipedza rinoziva patakamboisiya because izvi zvakanyanyokosha izvi. But tanga tadzidza kuti since what did we learn? Takadzidza kuti cos squared x plus sin squared x is identical to 1. The most basic identity. Mapaona. Saka izvi zvinoreva kuti cos squared x plus sin squared x iringe iri equal to 1. Zvinoreva zvakafanana in practice. But isusu tinoda kuziva kuti cos squared x ambori chii in terms of sin squared x. Saka teta kuti cos squared x iri equal to 1 minus sin squared x. Takureplace cos squared x na 1 minus sin squared x. Making sense? Kureva kuti tinenge takuzinyora zvakaita sei? Teta kuti this is equal to integral from from half to root 3 over 2. Then s squared ta replace cos squared x nani na 1 minus sin squared x ds. But tiri kuziva our media, saka toramba chinotarisa kumedia. Iyi ndiyo media yedu. Saka since apa pana sin squared x togona kuti squared. Kurevei, kureva kuti teketa kuinyora yakati root 3 over 2 half s squared 1 minus s squared dx. Iya is dx, i ds. Musaita mistake, ds. Everything chanyorwa in terms of s. Do kwatanga tichida kuenda. Treatise. Okay. Saka panapa manje takuda kuisimplify yakusolveka kai. Easy to solve. This is equal to the integral of root 3 over 2 1 half. Tongoti s squared times 1 ndi s squared times minus x, s squared ndi minus s to the 4 ds. Inonetsere kusolve. Hainetseka. Saka iri equal to s squared integral ndiyani s cubed over 3 and minus s to the power 5 over 5. But hapana plus c nekuti takapiwa ma limits. Tonge saka half apo toisa root 3 over 2 apo. Like that. Mukuzona. Then zvatakuchiita apo ndopa kuchida calculator manje. Because vatiri kuda kuti panapa tiri kuda kudai so. Saka takati tichi-evaluate this definite integral tinodai. Tinotanga ta replace s na root 3 over 2. Saka s uyu tichati root 3 over 2 to the power 3 over 3 toti minus root 3 over 2 to the power 5 over 5 like this. Tova tazoti minus kunoku. Toita the same tichishandisa half to the power 3 over 3 minus half to the power 5 over 5 like this. Tirichese. Saka munenge makuisa calculator mu right view. I think that's a calculator or a scientific Casio. Muchaona kuti tikaevaluator tinowana 20 root 3 minus 9 root 3 over 160 minus 17 over 480. Mufango wana calculator yamunogona kunyora sezvazviri kudaiso. Asi handikukurudzirai kudaro, ndokukurudzirai kusolve in parts kuti munosolve part mwenyora pasi kuitira musaita ma mistakes. Saka tikazozvi evaluator izvi
we see kuti tina 11 root 3 over 160 minus 17 over 480, which is equal to 33 root 3 minus 17 over 480. Yamawana iyi betunana ndo inenge iritori answer yacho. Tapedza.